because mapadza anenge achisiyana munhare wanhu. So zvinongonetsa kushanda nezvinhu zvakati sagara pasi simukaizvo. Mike inongoda kuti inake zvinhu zvakanyatsobatana pakubata basa kuti basa racho rishandike zvakanaka, nokuti bhodhi inoshanda i1 darwazi omwe usitereke muvhangeri apia kuna baba vangu hapana chamanigonera mukanditengera shuga mukasada Mwari hazvina zvazvinoshanda, mukanditengera matirezi mukasada Mwari hapana zvazvinoshanda, kana mukandisekerera mukasada Mwari hazvina zvazvinoshanda kwandiri. Beta ndishaiwe zvese mune Mwari. Because ine mukasata serious na Mwari wenyu, kwatinofamba kune zvinhu zvinoitika, kune vanhu vanoundura huku nemuromo vachiti mwana wamai mutandwa ngaite rumbe kana kutoti ngafa. Mai mutandwa ka1 pasvondo votadza kubata nguva yesevhisi, vamwe vanoti vachechi vavo vanotonhora kwaisu vanogarapo toita sei? Ndikati kuungana kwatinoita tisikuunganira maiti vafukidze havana denga, havasati vavakadzimba dzatinokwana kuti ndimuise imomo, asi baba vangu vari kudenga vakatogadzira dzimba dzinokwana everyone. Yepo maiti vafukidze inogona kutonzi ngaipinde vana mature chete kana vana mamoyo chete, asi iyo yekudenga iri kudiwa everybody kuti ngaaende. Ndosaka himwe yekwedu inoti anoda kuendako ngaazviteurire, anozogadzirirwa, kwete namaiti asi nemweya weutsvene. Kune vanhu vari kuvata pamakuva vachisevha kingdom yedarkness. Pative kuchechi vanoneseka ne3 hours dzepachechi. Dai Mwari akatibatsira. Shungu dzangu ndedzekuti mumwe nemumwe ane Mwari nemwoyo nekufunga nezvose zvauinazvo. Ngatifunza isu tine vana vakamboenda paoxygen, tinokuudza kuti oxygen inodhura, but yamunorarama nayo munongorarama nayo pachena. Ukadai izvezvi kana Mwari akakutenderai kupinda kuya kunozonzi izvo vanoda Mwari, damburai nzeve yavo mwanza muchamuda here, munozvikuna here, musati magona pasina tipama kana necomplication kana vanhu. Tokumbokudza Mwari mangwanani ano, ndiye wataninga vanhu, timbomuremekedza saMwari. Ndina zvandingagona kana ndikaparidza ndisina kukuudza kuti mwoyo wangu warwadza kusvika peupedzisira. Chandakondera kupinda svondo yekukadoma ndechekuti ndinonopinda svondo yekumukwenu ndobva kukadoma ndotangira vanhu varara mudhuze mutenwatsaundi nemumadhuze pamarainari apo. Idai Mwari vadikani mukadaini mukasada Mwari hazvino zvazvobetsera, but kana mukada Mwari ane hondo dzanokurwirai makarara, ane hondo dzanokurwirai muchifamba. Maiti vafukidze vasiko denga richitopedza nenyaya. Musi uno ndaifarira imwe nyaya yekuti Mwari unogona kukonzera kuti uchinamata vanhu vakagarira zita rako so otuma mheni inodzingirira vanhu vofamba netsoka, ivo usiku kwavanga vachizviitira. Ishe wemazize uri mambo wemazimambo
pachigaro chamwari asingafi, asingaperi, asingashanduki, asingafambe rwendo, asi mutsauro wevanhu. Mutsvene paugaro hwake utsvene. Akati hongu hakuna anoti kwete, akati kwete hakuna anoti hongu. Akasimuka ano anomugadzika pasi, kaatore mukurumbira nemiri yose mangwanani ano, anokuti ndiye Mwari. Anyasha dzake hadziperi, asimba rake hariperi, akururama kwake hakuperi, akunosvikira kumarudzi nemarudzi. Anyang'anita neichambomukudza iye matanga kugara muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya. Handisi kukudzwa zvakanaka, muzita raJesu. Haleluya. Muzita raTete kana vakuru vanofashova, tati muzita raJesu akafa akamuka. Awe pano azondiverengera nyaya dzatinoziva tese, asi Mwari aita kuti ndide kunyaya iyoyo. Kune vanhu vari kufana kurwirwa hondo, kwete nehama asina mari. Kune vanhu vanofana kurwirwa hondo pano, kwete namaneja asina mari. Kune vari kufana kurwirwa hondo pano, kwete namaiti vafukidze asina mari. Toda kuremekedza mufundisi Kasindi pamwe chete namama Bamen Clemens, mufundisi wedu. Tinokuremekedzai, tinoremekedza muvhangeri Kambuma, dhikoni Mudzimu, dhikoni Chapananga, pamwe chete nanaamai madhikoni ese ari pakati pedu. Mama Mupoperi, munotitira zvakanaka. Mwari varambe vachikuitirai zvakanaka. Zvakanaka kungova nevatungamiriri vanoda mari, vana gogo munofarirwa ropa pamuchinjikwa. Kunyange vachisiyana inazvo, denga rine mutambiro warinoita. Pakungoti kana denga chete rikati ava ndevekusaiti rinoi choene mukati havasi kusaiti kwavo, but denga rikangova kusaiti kwavo chete, izvozvo zvinenge zvataita sei? Chiri kuitika. All right. Thomas Mambo chapter number 19. Asi ndinotenda kuti Mwari zvamandituma zvinoitika kune vamandituma. Pakavharwa panopindika. Andai kubhuku yaThomas Mambo chapter number 19 verse number 35. Andai kubhuku yaThuma Koronike chapter number 14 over wandiverengera verse number 12 chete. Ipapo Jehova akaparadza vaEtiopia pamberi paAsa napamberi pavaJudha, vaEtiopia vakatiza. Ipapo Mwari akaparadza. Mwari ndiye nyakutogoroka oparadza. Pati hondo yatanga iri yavanhu vachigadzirirana kuenda kundorwa. Pati pavanongoenda kundorwa chete, unozonzwa kwakuti Jehovha ndokubva aboroka, ndokubva aparadza. Kureva kuti nhasi mangwanani ano ane mubhuku yaRuka chapter number 22 verse number 43. Ipapo mutumwa akaonekwa naye, wakabva kudenga akamusimbisa. Ipapo mutumwa
akaonekwa naye akabva kudenga akamusimbisa. Handi kubhuku yamabasa vaApostle chapter number 12. Wasvika here. Verenga verse number 6, ne verse number 7, ne verse number 8, ne verse number 9. Zvino Herodi wakati oda kumubudisa, usiku iwowo Petro wakanga awete pakati pavarwi vaviri, akasungwa nemaketani maviri, navarindi vakanga vachirinda torongo pamberi pomukova. Ipapo tarira mutumwa washe wakamirapo, chiedza chikapenya mumba, akarova Petro parutivi, ndokumumutsa achiti, muka ukurumidze. Ipapo maketani akawa pamaoko ake. Mutumwa akati kwaari, zvisunge chiuno, usungire shangu dzako. Akaita saizvozvo, akati kwaari, fuka nguo yako unditevere. Akabuda akamutevera, asingazivi kuti zviro kwazvo zvinoitwa nomutumwa, asi wakati ndinoona chiratidzo. And verse number 21, 22 and verse number 23. Ipapo nezuva rakanga ratarwa, Herode akafuka nguo dzoumambo, akagara pachigaro chake choushe, akataura kwavari. Ipapo vanhu vakadanidzira vachiti, inzwi raMwari harizi romunhu. Pakarepo mutumwa washe ukamurova, nokuti wakanga asina kukudza Mwari, akadyiwa nehonye akafa. Tirovere mwana wangu maoko nekuverenga zvakanaka. Aiwa nasorovai maoko. Mwari amaitira zvakanaka. Unoziva kuti ukangorega kurovera vamwe maoko, paunoita zvakanaka chero ini ndisiko haumboroveri maoko, zvinongoitika. Ndagara mubasa iri, ndakaroorwa naMufundisi 2005, ndopa ndakachata navo, ndakatanga kugara navo, ndakadzidza zvinhu zvakawanda mubasa rinori. Kuti munhu kana akasakuitira vamwe zvakanaka pachechi, iye akatotransfer, akandopindira kubhurowani, akada kuti mwana wake achatireiko, zvinongodhakwa kushaya kuti azvidhakisa ndiani ikoko, vekuno vasara kuno, ivi maenda kubhulawai. Saka munoona kuti zvinhu zvacho zvinotinetsei jedhuya pano ogare apa. Kuti ndakabudza kuti weneni tombonaongorwa zvisina ani anobvunza kuti zvazofamba sei kana baba vako havabvunze. Vanotombotaiwa zvakashana pachazvo, uye ugare pakeyboard tishandi. So iwewe ukaita zvakanaka, uri kungoitira iwewe nemhuri yako. Kungoti next time Mwari anogona kukonzera vamwe vanhu vasinei newe. Unoziva ndakambona kudhara ndaita kana ndakaparidza pachechi ndechiti vanhu dai vakandiona kuonekane vanhu kunogona kusatobatsira, but denga rikakuona rinogona kukutumira munhu anenge achinenge maenda ikoko masapota muchato wamwena wamainhingi pano, ivi chero mukazondogara kuAustralia wenyu akachatira ikoko, zvinotombodini, zvinotomboita. Because Mwari anoona chakashatira vanhu vekuchechi, vakaita zvinhu, vakatarira, vakambuma, vakati kana muvhangeri kambuma ndakavatarira so ndiri kunzwa kuti handisi kuda kuvasapota, pavachazorega kuita zveintercession ndinobva ndauya kumande prayer. Denga rochengeta muvhangeri kambuma kusvika iva vaenda kuna Mwari. Mwari woti nguva yavaifanira kunamata wakaregera kuti vakambuma ndo vari kulinda, but kuno kwamauya hakushandwe nemutemo uyoyo. Vanozorora pakubata kwavo. Kaona tichifamba
Kana Jesu amen. Ndifarire inga ndigari pano wani ndikapopota ndoenda masana mayafara ukatorwadzwa lenika Jesu anondida takadai Jesu anondida takadai Jesu anondida takadai Jesu anondida takadai neno isiyangu yei abo akaditarira vanoti mairuziva kadai kuti Jesu anondida takadai Jesu anondida takadai Jesu anondida takadai Jesu anondida Jesu anondida takadai Jesu anondida takadai Jesu anondida takadai Jesu anondida ndezvekupinda sevhisi yako yega but izvozvo zvinyanya kundinetsa nekuti ndinongoziva kuti kana denga chetereri kurutivi rwangu hakuna anondirwisa, hakuna anorwa neni akakunda, kunyange vakazvizama vari pasi pegungwa ukangozvizama kutongozvizama chete denga rine mamwe matambiro arinoita akasiyana naanoitwa nevanhu zvisinei nokuti zera rakura but denga rinokuburukira. Nezuro ndaiparidza pamusangano ndikati vandikane hama mukatarira vana gogo chiri mumuta kana mukatarira vana gogo damba vanhu vanogona kuvatarira voti makambani emuzimbabwe anoti ava vachashandisiki 65 years ngavaende kumba but denga rine zera arinogona kutoshandisa ane 80 arinogona kushandisa ane 90 arinogona kushandisa ane 100 andikane hama zvineine kwaunofa kana musharoko akatongotenga nyaya azvimwe zvese zvisina basa azvimwe zvadzo dzatongova ngano andikane hama bhuku yanoverengesa inotaura zvakanaka ndatanga kuverengesa yemurume ari kuna 2 madzimambo chapter number 19 yandati ndiverengese verse number 35 yekuti mutumwa ndeanoburuka obva atanga kurwa nevanhu kwatatanga nyaya yanga iri yevanhu asi patinopedzisa nyaya yacho yevatumwa pakatanga zvinhu zvekumba kwenyu faiti yacho yanga iri yevanhu asi payakundoperera yatova faiti yevatumwa ndati yatova faiti yevatumwa ndati yatova faiti yevatumwa yatanga iri yasanherepa nemurume anonzi Hezekiah apati painopera ainenge yava yevatumwa ndiri kutsvaka hama pano inoti ndakatanga faita apati payakupera ngaichirega kuva yevanhu ngaive yevatumwa kune n'anga dzakagara parinda atinoti hakuna kwaanoenda asi faiti yacho ngaichiva yevatumwa
Avachita kuna pari kuenda. Vakatogara pan'anga. Asiri kupinga right now. But vakagara kun'anga asiri kupinga. Fight yacho. Ngaishireka kuvaye vanhu. Ngaishivaye vatumwa. Vaitanga vachiti vanohonewe. Asi madama asikatanaye. Ngaishitova fight yevatumwa. Zvinozoitika. Pazvinoitika kuti kunyange ndikatanga service zvakanaka inopera yatova service yehondo. Basa randakapiwa ndirirambe. Nezuro aitonditi sochi pandakadiri ndikati remuchinjikwa ndirambe. Ndinotozviwa apeta ndishutswe ndiri pabasa pakuregerera madhimoni achiita maniro. Ndakandiudza kuti fight mapaservice inoyi haichaisi fight yevanhu. Vakatanga newe iri fight n'anga zichisenda. Asi izvezvizvo fight yacho haichasi yevanhu yava fight yevatumwa. Ndavaunozwa bhaibheri rakuti mutumwa anoburuka kudenga. Fight yacho ine 1000 but kana mutumwa akuburuka aburuke vakawanda panogona 1 chete. Ima pana paservice inoya andiri kugoda 1 chete. Alita kozata pa andake muservice inoya andiri kugoda mutumwa mumwe chete. Amari kundiona online. Don't worry. Distance is not a barrier. Shaloko andoparitsa. Ana basi kaoni. Amova kodema. Asita rakaiswa muharitema. Vakafukizana mucheka mutema. Vakarinda vari vatema. Wandinoparitsa. Ziso rake rinenge murazi womoto. Ashali yakataya pahasa. Alerati yakaeta paha. Ashine ine pavakarika. Akati musharoko wandinoparitsa. Ayana mayataya. Alerakia zatapa. Ashireta makoyata paya. Aleriata ya makayata. Manokara pa mapere vaita banana. Jati manokara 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 mapere vaita banana. Atenga nyaya yacho anokara pakore akaribere. Abere riri ordinary rakangofanana nepwa. But musharuko vandiri kuparitsa
Shatela koyata ya mahaka. Lera kosata kayata. Shela miakate ya makauzuma. Lera koteta ya na makauzu. Shieleta kayata ya mahata. Lera kiateta ya na makayata. Shela kiatete ya mokoyata. Lera kiate ya makayata. Miena makayata ya mahata. Shietete ya mokoyata. Kiatete ya mokoyate. Lera kiatete ya na mautaya. Shiene na makayata. Lera kiate ya makayata. Kiete na makayata. Akiene mokoyata. Atiru konfonse fizino. Atikune wanorizwa. Anewe akase no kubanesita. Asiondo ya choisi yako. Kune matuma amuruga msafizino. Kune matuma amuruga msafizino. Kune matuma amuruga msafizino. Ashila kataya na mayata. Reta kiate ya makayata. Amuruga anosiasa. Anosema kutihondo. Inoriwa na Jehova. Anosema kutihondo. Inoriwa na Jehova. Ashinda pamavia. Unamsa Mungu ya akuta. Jehova akaburuka. Akarwane wa Ethiopia. Aburuka imaiwe. Aburuka imaiwe. Aburuka imaiwe. Masafisi na buruka hii. Kuna shiriku tani sana na wanalenu. Asimi buruka imonge hoto. Aburuka imonge. Kuna shiriku tani sana na wanalenu. Buruka imali masikape. Aburuka ichongamire. Allah